Eish. Ela. Hola. Hey, Dave. What's up, my dad? What's up, What's up, my dog? Wakufarisa. Ndafarisa daddy. Muzambana. Pasumsese mukakana dzese. Wasarudza kuti kundidana kuti dog. Oh no, my dad. You know what? Dog doesn't mean imbra. When you say dog means something like my G, you understand? You are my G. Alright, so gonna understand can say dog itombo sena nyondandira chi. Blazo utara pachowadi ga tumbo siniga. Pachowadi ga ndarowa nena. Parudwa rendi. Imdi mobata NGUNZU. Ndaidomboenda nemika 1 chete tongotamira chimunhu 1 nenda pinda. Kana ngorowa phone. Pazvimakona zvenya. Are you ready? Zvekutoti itaso. Anosgede. Urikona chiweni, urikona chinyai. Mazino amuna inini. Zeni unawo. Are you ready? Pane zvimwe zvatine story nawo. Boss azvino pisa kana ukasatamba boss story yako. Ayo ini ndito ready mine. Alright, okay sharp. Sakurudiwe chindigadzira. Mask yekuvhara futi kana bhemba zvese unazo lebanga pari pa mask ka ichidzini chinokwasongosunga manje una mbona chinotosunga bo unozoona road iri unozoona chai tore banga ya ndawo ipe iroton ndiye muriwe ai rinobhaza munhu rinotokwadza izvo tita serious anditi kungochidzira ini zvekuura but pane time yekuti unozoona basa uchidzira munhu pawada taitendera we don't want to kill unoda mari renda anoske saka ura iwe unobata banga rako zvinenge zviripo ini mask yangu naye pale kana uchiti unoonaka let's play it that way ende uone and pa take off the press atenda take off don't kill anybody and inozwa are you okay don't end up in jail mdara zvokutozona amsache kwete kwandiri handisinde mari rendi ngadibai saka takatomirira jackpot ndo pachiredzo pacho ipapo mpana ndo pachiredzo pacho ipapo ndokubvamburirai munhu zvekutoti aiwa haisi kubvambura inyaya yekutora mari rendi mpana inyaya yekubvambura kubvambura kubva pakudii futi haisi nyati unibanga kubva kunguvhundusira munhu chete utopanika chi mira wakumachi futi aiwa beta dzokera kudogi aiwa g noma g what is g mbwa dzokera kumhoko wakuti my g what is that chicho chouri my g beta kumbwa ndotoziva zviri ngadzokera kumbwa. Okay, listen dog. No, right now man I'm ready. Yes, you're ready. Takamira ka fish idarege. I'm ready. Takamira fish idarege cha. Ona kampana hiyo. Ela. Chinhu chako unyazo toona ere state. Unyazo kutoona chacho. Mbichana zvangu but kutoona. Apa adi mbijana but kutoona chacho. Kanusi awusolona. Ndabona. Zvokujuma munenge aenda kaudara. Azvidi kuti one touch and go. Pane kaburi kadi you must have this clear sight ndiye tiri kuda. Handisudoda andizive. Koma masono zviba songo zikama. Masono just a little. Aiyo ndikuona. Apa zvokufeseresa vhara kusitumba rese ndani nokuziva kada. Ndikuona. Urikuona but panokuziva manje kana utoone chungu. Ndikuona. Alright, let's say unokuona but usamesa manje. Alright. Jackpot. Take. See you, my brother. Give me phone. What's the phone? Mariri. Take. What's the phone? And this is wait. Who is talking to this is Take money. Take the phone. Wait. Ndakuudza kudhara iwe mpana ndako. Unazwa kwandita. Ndiwo katondibata. Chinhu chakaone chausiona munaenda kudhara. Waruza unaenda kudhara. Hausikoti kuti ndino wakabata. Can you see? Ready gone.
Aindepi munhu. Une munyama une mamepo iwe. Aindepi. Ngoita ngenda kumatengo wandibata iwe. Wabata ina. Why are you running? Bijani. But ndarova. Avise. Hande futhi but ndarova. Kuphi futhi manje. But Lisa unakubaya lezi unakubaya dongo nibaya. You are a failure. You are a failure. You can never make it.